Baba
ngasiwane unende yashadzakanirwa waufunga ipapa asi makatsogona chaizvo chaizvo. Thank you guys, we love you. Kesto guys, chigospel chamama. Yes, mukambotiita muchiteera madam ona kuti dzakazara gospel dzakasimba dzinoudza mufuti. Aiwa tinotenda. Ngoma kari padivi Kachita se? kekwamutoko ekumusha kwangu koke kumusha kwenyu kumalawi. Thank you, we love you guys, we love you.